Billy boy. Big up. Yeah. Murukita sei mason. Daru kuita sei. Zvakaita fanike sei. Takurova vanhu uchienda kumaholiday zvimwe zvokungoitwa vanhu zvimwe zvinenge magarden kungoklinwa dzimba dzevanhu kudaro ngotondo zvakati chimboitawo kwausurasa marara mazuva unoenda marara tomborasa throughout maweekends Saturday neSunday ndikwanokwa tipedzawo majuti ndikwatomboitawo zvokumboitawo tichirasa zvimwe zvacho chingoklinwa mayadhi kuti dzimba dzavo dzichene. Murupiwa muita mari pazuva mazuva zvemari zvinongosiyana ndombopiwa kana $5 pamwe $3 pamwe yowanika nemari omanhingi anotipiwa kana 6 pamunhu ngotowo zvinodhipenda one vanhu vange ndashandira tizovero ndikashandiro kana vanhu vanenge 5-6 ndingoni ndiri kuma $10 13, 14, 15 zvidaro. Alright. Ko mari shoma yakamakambowana imari. Mari shoma ndakambowana $2. Samanje $2 inobva yapera kasemde. Munhu anoda zvinonaka kai. Pane paro padhuze. Padhuze ni. Pane pari pa munhu wanenge achibva padhuze achienda mudhuze. Chingoriko munoma. Alright. Vanobvisa zvema $2 ngotiwa ndisikangomuregerera kuti pane pasina zvote ndichiita. But hanzi makambopusha ngoro kuenda kusaningdo ke. Saningdo ndokona kudaro i1 day ndizvozvo. Ngozi ndakambopusha ndemwe mudhara mwana wemudhara bangwe didi. Ndakaiperekedzwa ngane zvinhu zvinenge zvigubhu zvichichi zvataingoendesa vanemwe kambani. Saka ngoro inenge isikaremiri asi munosunudza masimbi. Aiwa patetichendo iko kuti tatotensa kuti inenge isingaremi kasi ngoro zvoinenge isiri 1 ngoro ndine 2 dzakwe iwewo exactly wakatenga ndiwe. Ndakateya kwete kutenga ndakangoita zvekuweudhisiwa kuvanhu uye anoweudha wende akangondigadzirawo simbi vadzangoitawo zvenhirikini sengori kwete kutenga chekumaketa. Alright. Ndakangotodze kuweudhirwa. Ko mukadzi manje mukufunga zvemukadzi mune bhebhi remazuva. Bhebhi ndikangotanga kuya muna April paholiday panapa make sure ndombe kana muchiripo ndichakuratidza imese wamakatengera chimwanelo wamakatengera lovura ndiwawo chocho ari kuuya papa this holiday. Hanzi wamutengera lofu neavocado nefizi. Yes. Kuratidza kuti ndai mudaro. Handizi. Saka unogona kutomuroora kapa. Aiwa ndokuitira chinhu zvakadaro kuratidza kuti titori pashuwa. Asi makaramba kutenga baked beans. Ini ndinadzo kumba. Wakatenga baked beans iri kuomba kudhara. Pane dzimwe dzenyu dziri kumba mondokana nditone kana 4 matini kubvisa 1 hazvinhikirikini nebhebhi rangu chairo randoona kuti you can take it this one. Kone zuro makadyi. Nezvo takadya beef zvaisina mavegetable beef yakadaro nei nesadza ndani akabika vakazobika uyo anonzi ndikoimfana Byron anga aripo nezuro. Makadzosera mapicha tongoita kungomutarisa but anogona kupa munhasi anenge achitoenda anenge achiita ari kuchitudu Glenora nematauro anenge achizviita asi makamuregerera ndongosiyana nazvo handina nondigirikina zvangu zvokudaro. Zvinhu zvemubvadainga munhu andinogara naye kana kuita sei zvinhu zvinongoyo zvichipfuura. Aiwa iri bhobhiri. Aiwa sure. Hamuna hama dzamuda morisa.
ndogomhurisawo nyina wangu wandogara nawo koClinton shamwari yako naClinton wandogara naye hazviri kukanganwa vanhu ndikwakandiwandira Clinton ndomhoresawo koKuda naKuda kufilimu ano amuri fini aiwa hasimu wangu iri Bobby aiwa bo sharp